Tokuchingamidzai muchirongwa chenyu chemaSecret namaConfessions. Zita ndoitwa Iye Glory, and welcome back to this episode. Tadzoka zvakare nenyaya yenyu. Regai titange nenyaya yekutanga. Hi Tete, I recently bumped into your YouTube account and follow your stories and love how you are emotionally connected and willing to help people that reach out. Please keep me anonymous. Nyaya yangu yakamira yakadai. My mother divorced with my father before I started preschool and remarried and had 3 more girls with my stepdad. She was this man's side chick before. Growing up, my stepdad loved me so much and provided everything for me. And I won't lie, I had a brilliant childhood. Hapana Chandaishaya. My father, on the other hand, had nothing to do with me. I probably saw him once in 5 years because my mother was still bitter about the separation. But I'll come back to it. We stayed in Mtare since grade 4 and only moved back to Harare when I finished my A-level because my stepdad was now having issues at work and couldn't provide anymore. Things were tough. Upper 6 yakazopera ndabuda boarding school and staying with my mom's older sister for final exams. When we moved to Harare in 2018, we didn't have anywhere to go. Just papers of a purchase stand from 2004 that my stepdad had given to my mom. So we went to my mom maternal's home with our furniture. I don't want to talk about how we were treated by my mom's family, but tibe pambapa because we were overcrowding the space. Mai vangu zvinhu pazvainge zvakavanakira, she was a very generous woman and did her best to accommodate vanhu ava vakanga vakutibata harafu. Mama eventually located the stand and built 2 rooms kuti tiwane pekutangira, and we relocated. I was supposed to start university. My stepdad fought for me to start university and I was goal-oriented up until COVID came and we had to go home for a while. Remember, my mom is a second wife and this man already had another family to cater for after losing his job. And now, so automatically he was now staying with us and occasionally visiting his family. Things were tough and my mom was the breadwinner. Mama havasi munhu akanyanyodzidzawo, but she was making ends meet because she was getting capital from one of her boyfriends, a Nigerian man. My mother had always been cheating on this man even when we were still in Mtare, but because ndanga ndiri mwana mudiki, I hardly paid attention to it. Kana kuisa mufungwa because zvainzi ndi uncle. Sometimes he would find out and they would fight in front of us, but my mom never stopped. I knew some of the men because she would introduce them to me or send me to collect money from them. The Nigerian boyfriend has been there for a decade because apparently when he moved to Zim in early 2000s, my mama vakamubetsera nemapepa. There's a day I once fought Natete from my biological dad side. Vakandituka vakati ndosaka mai vako vakarambirwa nyaya yechipfambi nababa wako. And ndakangofunga kuti she was just being bitter. But now come to think of it, she might have been right. Moving on, COVID ended and it was time for me to go to school and complete my second year and look for attachment. But things were not yet back to normal in the country, so my dad couldn't go to his hustle and my mom escorted me to school with one of her boyfriends. She paid accommodation for 1 month for me and told me that she would send me fees before exams, which she never sent. I reached out to my biological dad's brother who helped me with 1/4 of the fees and the rest. The man I was dating at the time helped me to pay for the rest of the fees and I wrote my exams and passed. I remember during semester breaks, when I went home, my mom hooked me up with a Chinese engineer that was doing some construction work in Harare. And I don't want to get into details of the things I went through. During my 2-day stay with that man, he gave me $50, which I used to go back to school and buy groceries. I later found out that my mom had slept with this man and he couldn't continue because he wanted someone younger. Hence, her pimping me with this man. My stepdad eventually left to stay with his first wife in the other city because he wasn't getting along with my mom. And my mom also left to cohabitate with one of her boyfriends, leaving me and other kids at home. She would constantly send him food, but my fees for Wana in transport was hardly there because their father wasn't paying fees or sending any money anymore. I was providing. I had started dating a man from the hood who was crazy about me and provided for me.
On a particular day, one of my mom's neighbor friends came to caution Kumba kuti udzai mwana kuti the person she is messing around with ane HIV and are positive, and that's the reason why he divorced with his wife. But my mom only told me to be careful with this man chete because zviri zvemari munhu aibatsira zvake nemari. My mother would encourage me to put my legs in one basket and never get pregnant for a man, and she always came with the financial problems to me because my boyfriend's avo wasn't working anymore. I had to provide for fees, food, and the capital to start her business. And I was not even going to work. Kana pfungwa yekuenda kubasa ndainge ndisina because the men I met always gave me money. My mother never encouraged me to look for a job or pursue anything. She put pressure on me to get a driving license. With what money? Money from men I was sleeping with, and I did. She would give me a series of BP issues because waida kutanga business but had no money. And ndindainzi dai hangu ndawana kana $300 to start, ndawana pekutangira. All in all, I provided $700 in 2 weeks. And she managed to start her business capital yandanga ndavapa from sleeping with all these men. And the highest bidder was this man from the neighborhood. I reunited with my high school friend 3 years ago. Ndiye akazonditi wangu, look at what you are doing with your life. She encouraged me to find a job, and I did. And prior to that, my stepdad had sent an instruction for me to leave his house because I was a drunkard and was spoiling his children. Vakati chienda kuamadza baba vako, and I did leave. I left after investing so much in his children, sold my car to pay for fees and registration fees for his kids, talk less of the food and transport money I gave them for 4 good years, depriving myself of a stable life. I left bitter because I had wasted my years and lost track of time ndichishandira mai vangu nevana vavo with nothing to show for myself. I can safely say amai vangu vakandidzidzisa chiure, how to be a pro at it and survive and provide mostly for her. I'm turning 28 this year. In chokwadi tete, moyo wangu uri kurwadza. I took time to reflect on my life and I'm not happy at all. I could have been somewhere with my life. I am bitter. Dai ndisingatye pain zvai kuteta kurwadziwa. I could have committed suicide kudhara. Fast forward, after my friend encouraged me to look for a job, I applied and found a job. Raizondikwanira a basic living, not the luxurious life I lived nekuda kwechiori. When I started working, I stopped this main business, and that meant relying on my salary for my bills and my lifestyle. I don't earn much, but it's enough for me to live my life, and it gives me peace. My mother, on the other hand, was always wanting money from me and thought I would still go out of my way to remove clothes to get her money that she wanted. I told her I couldn't. And instead of the 200s she used to get, I could now offer Mama my $20, my 50. And that didn't go well with her. And that didn't go down well with her. She stopped talking to me mid-December till Nasi. This is March. And I think that's okay with me. Chikundinetsa ndechekuti she sent this other man aimbonondibatsira to check up on me last week to confirm kuti sure ndiriko here. We are not talking sure. I don't like this man because he once made money, my money disappear in the house after ndatengesa mota and didn't tell him since he had been helping kuwana macustomer. Rimwe zuva I bumped into my mom pamashops epabasa pandosenza, looking very pale. Vachiti foni yainge yabiwa and council had closed the shop because of licensing, whatnot. I gave her $50. That was at the back of my phone and rushed to work since I was running late. That's how we reunited and started talking. She asked to come see where I was staying, Bakauya, and was a bit pleased with the new developments. My problem right now, Tete, I cannot genuinely love anyone, and it breaks my heart. I was involuntarily taught that I should not love anyone that can provide financial security for me. If you don't have anything to offer, hapana love anymore. I came to this realization after the guy I was dating broke up with me, and I realized ndakamugwadzisa so much because he's my age. Ndaimupima kuti ungandipei unondiitirei. I regret that so much. Amongst all the things that I've done in my life, I opted to go for counseling kubasa
because they offer free pastoral counseling. But sure, church counseling hazvindibatsire pakadai. I know kuti Mwari vanondida. I know all that. I need professional help. Physically, kwete online. Somewhere I can go and scream, get hugs, and find a purpose again in life mangu. Because ndikungoenda kubasa. Because I have to pay my rent and survive. I've watched vanhu vandaidadira vachizviti ndinopisa go ahead of me, pursue their talents and careers. Ndakatarisa, they are doing well because I lost my purpose. I'm a broken crayon that still wants to color. Please let me know if there's anyone that is willing to help me. Chero nzira ipi hayo for me to be mentally in sync with reality. I don't want financial help, tete. Hondo iri mubrain nemuhana. I might not be able to follow when you post the story, but I definitely respond to the messages if you decide to respond or to call me. Message yakauya ku email. Handiti? Yeah, I think it was, oh, hey, phone number. I have a phone number, right? She did very well. Thank you for leaving your phone number. Vanamai, what is wrong with us? Kuda sugar. Kututora mwana kumuvatisa nemuchina. Do you see what she said? She said I was taught. She was involuntarily led kudzidza zvinhu zvechipfambi namama. Pamwe pacho ndaifunga zvekuti sanamai would want to protect our children. I know of women vari single right now vane vachiti inini I'm a single lady chete, but zvinhu zvandinoita manje I will make sure kuti chero ndine boyfriend nangu vana vangu will never see my boyfriend because I want to protect my children. Ndoda kupa vana vangu image yekuti your mom is a stable person. Anditi vanoita zvinhu zvavanoita zvavanotsikisawo madhiri avo but havatsikisi pamberi pemwana. Manje pakuti iwo mama varara nemuchina, muchina akati aiwa wakachembera wopimba mwana kumuchina. Yeah, she needs help. You really need help, Heidi. Let me just let me copy your phone number. I'm so tired. How are you guys? We have one psychologist who is in Zimbabwe because she wants someone who's in Zimbabwe who's going to help her. She really needs help. Makasimba here vatete. Ndiri musikana nemakore 32. Nyaya yangu yakamira yakadai. 4 years ndanga ndichingoti rimwe zuva ndichataura nyaya. Asi pese pandaitanga kunyora ndaizopedzisira ndarega because of fear yekuti maybe it might happen ndiri ndega kuno kusina mai kana baba. Right now I'm in UK. Ndiko kwandogara ndichiita zvechikoro changu. So when I got here, I told no one pahama dzedu. Only my parents know about this. Tinotoziva kuti hama dzekwababa vanobata-bata. So we kept it that way. So when days passed, hama dzisingandioni, even paitwa mafamily gathering, vanhu vakatanga kubvunza mubvunzo kuti kundakanga ndiripi. So my parents vakabva vangoti akaenda kujoni kubasa tete, ndiri munhu anogona chikoro zviya. So kuwana scholarship kuno hakuna kundinetsa. I told myself kuti ndaisazodzoka kuZimbabwe kuti ndiende kumusha, but maybe kunoona vabereki vangu chete, not kuita zvekumusha. Gogo vangu nasekuru vakanga variko by that time. Sekuru vanga vasati vashaya. Taisimboenda kunovaonawo kwenguva pfupi, but kwenguva diki iyoyo vakanga pasingaregi kuitika mashiri pikiti. Dzimwe nguva aigona kunzwa zizi richirira or noise or even bere kana kuona nyoka. Zvinhu zvacho zvaingoitika zvaityisa. But baba vangu vaida zvekuti tiende kumusha. In semwana ndaingofanira kuteerera chete. I remember this at the time ndiri mwana. Pane incident yakaitika ipapo ndanga ndichiri grade 6. Ndakamuka mangwanani ndikaona tsoka dzakaita semunhu dzichibva pamusuo wedu dzichienda kusango. Apa ndanga ndarota hope ndichifamba kubva pamba chienda kusango. The same way ndakaona ine tsoka idzodzo. Ndakabvunza mama kuti maybe ndaita sleepwalking manheru, but she said no. What was this honestly? I told my parents about the dream and zvandazoona ndichimuka. It was scary chokwadi. We then decided to go back Kumba. As I grew older, ndakazvipa promise kana ndikawana chance yekukwanisa kunodzidza kunze kwenyika ndingafara. That was going to help me kuti ndiwane excuse yekusaenda kumusha, because I knew vanhu vekumusha kwedu vaida kuziva zvinhu zvevamwe. Every time munhu akaita progress paingotevera chinhu chaisafadza, whether people believed it or not. That's what I grew up saying. Then one afternoon ndiri kubasa, foni yangu yakarira. Baba vangu ndivo vaifona, vakabva vandiudza kuti sekuru vashaya. Tete ndakarwadza zvechokwadi. I had no problem nasekuru vangu. I loved him. He was a nice person. Ndakachema zvekuti I had to attend his funeral. Ndakabva ndatomuka mangwanani acho ndichienda kuZimbabwe. I got there, met my parents.
it was just said, it was my first time seeing baba wangu achichema. Takaviga sekuru paya, zvinhu zvacho zvakanga zvakaoma. Time yekurara yakasvika, tikabva tarara. Around midnight ndakanzwa sekunge pane chinhu chaifamba pamagumbezi. I ignored ndichiti kuda inyaya yebrain dzangu. Pakutanga handina kuzvipa hanya. Ndakafunga kuti pamwe ndaingorota, asi chinhu chacho chakaramba chichifamba zvishoma nezvishoma. Ndakanzwa kutonhora kuchiwira muviri wangu wese. Ndakavhura maziso angu zvishoma. Ndipo pandakaiona nyoka vatete. Yakanga yazvimonera padivi pangu, musoro waive wakangorara pedyo nechiso changu. I stopped breathing. Ndaitya zvekuti handina kana kukwanisa kusimuka. Maziso ayo aita sekunge aive akanditarisa. Ndakanga ndava kutochema, asi misodzi aisabuda. Ndakangoramba ndakaoma. After what felt like forever, ndakawana simba rekushevedzera. Vanhu vakamhanya vachipinda mumba, vakabatidza mwenje, vakaona zinyoka racho riri pedyo neni. Inini I couldn't move or do anything. My mom was crying, not knowing what to do. My dad was the one who got the courage yekuuya nerimwe blanket rekukanda panga paine nyoka, vakabva vandisimudza nekukasika. Mumwe murume ndiye akauya nezidanda akairova nyoka iyi ikabva yafa. Tete ndakatanga kudedera and I fainted. Ndakabva ndamukira kuchipatara. My mom was in tears. Mwoyo wairwadza kuti zai regondo rangu. Musi iwowo takabva tadzokera kumba kwedu nekuti dai takaramba tiriko munhu aitofa zveshuwa. After 2 days ndakanga ndava mundege ndichidzokera kuUK. Pese pandinorara tete ndichingovhura maziso ndinonzwa kutya ndenge ndichingoona nyoka iya. I know inyaya yekuti handisati ndakangamwa what happened. Vanhu vanobata-bata vedu zvinotyisa chaizvo. Makambovhakacha kunzvimbo dzakadaro dzekuti unotoona kuti pano hapasi safe. Wega pasina mbokuudza. Zvakafanira kuti kana mubhazi mukapinda munhu anobata mushonga kana kuti mwana wako akabatwa nemunhu anobata mushonga anochema. Ega mwana haasi kuziva chii chiri kuitika but pane zvinotongomuudza kuti pano paipa. Panoda kuti vanhu tigare tichinamata because as I'm speaking, no one of us is exempt from zvinhu zvakadai. What else do they wish you? Vanenge vachikuwishira zvinhu zvakaipa. Right, ngaitipinde munyaya inotevera. Ndongokukurudzirai kuti ngative vanhu vanonamata nguva dzose. Handitika kana mukandiona nhasi ndichinyemwerera hamungambozivi zvinoitika mumba mangu. Ndosaka zvichinzi chakafukidza dzimba matenga. Ndiri mukadzi ane makore 29 uye ndakaroorwa nemurume wandaifunga kuti ndiye aiva anzi yemunamato yangu. Pekutanga zvinhu zvese zvainge zvakaita sefairy tale. Takasangana kubirthday reshamwari yangu wandaigara madays andaenda kubasa. Akanga aine smile yaikwezva munhu wese. Taingotaura asi kubva pazuva iroro akatanga kundifonera every day. We became really close zvekudaro kuita tsikatitsike. Aiva munhu aindiremekedza. He was that type of a person. Ainditengera maruva pasina kana special occasion. Kana ndikarwara aitora leave kubasa achingondichengeta. Ndakazoti mumwoyo mangu, Mwari ndatenda ndawana murume chai. Takadanana kwemakore 2 tisati taroorana. Mukomana uyu haana kumbondisimudzira ruoko kana kundiitira hasha kana achitaura neni. Ndakafunga kuti ndawana murume akasiyana nevamwe. We got married paya. Wedding yedu yakanga yakanaka and zvinhu zvacho zvakanga zvakarongeka. Ndakafamba muaisle ndichichema nemufaro. Handina kuziva kuti misodzi iyoyo yaizotsiwa nemisodzi yekurwadziwa. Mwedzi yekutanga yewanano yakafamba zvakanaka. Taiwirana zvekuti takavaka imba yedu zvishoma nezvishoma, asi zvinhu zvakatanga kuchinja. Pakutanga kwaingova kutsamwa. Aitanga kusimudza izwi rake zvaasati amboita. Ndaiti pamwe ibasa raimunetsa, so ndaibva ndamupa space. Ndakazotanga kutukwa tete achitaura mashoko anorwadza zvekuti rimwe zuva takapokana nekuti chikafu chainge chanonoka kuibva. Ndakazongonzwa mbama. Ndakatanga kufunga kuti pamwe handina kunzwa zvakanaka. Ndakamutarisa ndichema. Iye akabva atanga kuchema. Akandikumbira uregero akati, baby, I'm sorry. Handizivi kuti ndakaita sei. Hazvichazoitika zve. Ndakamuregerera tete semunhu wandaida. Ndakafunga kuti munhu wese anokanganisa, even inini I'm not perfect. Asi handina kuziva kuti ndiyo yaiva beginning. Mbama imwe chete yakashanduka kuita mambama 2. Zvakatanga kuva zvibhakera. Dzimwe nguva aindirova nebhandi. Kana ndikaedza kuzvidzivirira aiti ndiri kumupandukira. Kana apedza kundirova aitanga kuchema. Aitenga maruva nemachokoleti, hembe nezvimwe zvakangosiyana-siyana. I would forgive him ndichiti achachinja, but things got worse. Nhasi uno ndinorohwa nezvinhu zvisina kana musoro. Kana tii ikanyanya kupisa ndinorohwa. Kana ikatonhora ndinorohwa. Kana ndanzwa gate ravhurwa mwoyo wangu unotanga kurova zvekuti
ndinomhanya kunoona kuti pane chii chandingava ndakanganisa. Ndava kurarama semusungwa mumereji mangu. Ndinopfeka hembe refu nekuti kuti vanhu vasaone mavanga. Kana ndikabvunzwa kuti chii chaitika kumeso kwangu, ndinoti ndakadona. I'm tired of lying tete. Life yacho yanyanya kundiremera. Handina mufaro zvachose. The painful part ndeyekuti vanhu vanoti murume wako munhu akanaka, yet vasingazivi kuti I'm living with a monster. He acts all nicely around vanhu, even my relatives, but kana tava vaviri ndinenge ndiri mugehena. Pane dzimwe nguva ndinomutarisa ndichizvibvunza, ndiye here murume wandakadana naye? Because the men I married will never have done this to me. Sometimes ndinoda kusiya marriage asi ndinotya. Ndakanyarara kwemakore nekuti ndainzwa kunyara, asi nhasi ndasarudza kutaura. Kana uri mukadzi ari kunzwa nyaya yangu, if you are going through zvakafanana nezvangu, ndinoda kuti uzive chinhu chimwe chete. Murume anokuda hakusiyi uchivanza mavanga, hakusiyi uchitya kudzoka kwake, hakurovi obva ati I'm sorry zuva rimwe nerimwe. Nobody deserves to live in fear. Ini handisati ndaziva kuti ramangwana rangu rakamira sei, asi ndinoziva kuti ndaneta nekurarama upenyu hwandinotya usiku hwese. Ndiri kungonamata kuti rimwe zuva ndiwane ushingi hwekubuda muupenyu, because I deserve peace. Zvakaoma. Zvavari kutaura izvi tinozviziva. Tine hama dzedu dzakadai dzekuti kana dzangodzoka kumba munotanga kumhanya kuti munhu adzoka, because anosvika achikuvhiringidza. Handizivi hangu, asi ndinoziva kuti vazhinji venyu munohwa kutya kuti zuva ravira murume akudzoka. Ko munhu watakasangana naye zvakanaka wanakati kwai akati baby, first time kwai paakarova akati I'm sorry, handizivi kuti ndaita sei, hazvichazoitike zvakare. Next thing okurova zvakare, oburitsa bhandi. Next thing okutengera maruva. Next thing okurova ochema. Hamuoni kuti pane dambudziko apa? Hamuzvioni here kuti pane dambudziko apa? Madzimai, ndoda kubvunza kuti unozobuda kana zvaita sei murelationship yakadai? Muda kubuda makatsenga maruva pachichest? Handi muri kubuya, you are seeing what is happening around us. Vanhu vari kuurayiwa mudzimba umu. Nekuti anenge achingoti I'm sorry. It's not like he means killing you. Anenge achingoti I'm sorry. Next thing achakusunda uri mubhalkoni unowira pasi. Ndiko kuchava kufa kwako. Who is going to be able to tell your side of your story? Because this is written, voice note here where it's written as ID. And ini kuti ndidzoke kumasoro ndizive kuti voice note rakauya ndobva rataipiwa. Zvino kuti ndigozoziva kuti ndiani akatumira message, ndozviziva sei? Kana ID waona message yangu ngotiwo vatete, kana waonawo video yenyu itawo kuti vatete maita basa ndaverenga ndini uya wekuabhiswa nemurume. Kungoti nezuro ndakanzwa nekuchema, nhasi ndatadza kuchema, asi dei kuri kare kwangu ndachema. Right. Regai tin'in'ise tingoita story yangu, upenyu hwangu hwashanduka pakafa mukoma wangu. Alright. Makadi yenyu tete, ndiri mukomana nemakore 24. Ndiri kunyora nyaya iyi nemusodzi mumaziso, kwete kuti nditsvake mukurumbira, asi kuti ndava kunzwa sekuti handichakwanisi kutakura mutoro uyu ndega. Ndiri kungokumbira munhu ane mwoyo munyoro kuti andinzwe, andinyaradze kana kundibatsira. Pane nguva ndairarama semunhu ari normal, upenyu hwangu huchifamba zvakanaka. Ndakanga ndine zviroto ndichifunga kuti rimwe zuva ndichashandawo ndigogonawo kubatsira vabereki vangu uye ndive munhu anovaka mhuri yake. Asi zvinhu zvakazochinja nekurumidza zvekuti kusvika nanhasi handisati ndambobuda marwadzo aya. Mukoma wangu ndiye aiva munhu wandaivimba naye kupfuura vamwe vese. Takakura pamwe chete, tichiita zvose tiri pamwe chete. Kana ndine dambudziko ndiye aitanga kundinyaradza. Taigara chiti rimwe zuva tichabudirira pamwe chete. Makore akati achifamba, brother yangu akatanga kuchinja. Akanga akushanda kumaini ari mukorokoza, saka mari aiita zvekudaro. Dzimwe nguva aitumira mama, imwe achindibhadhara fees. But nekufamba kwenguva akanga asachaiti zvese izvi. Kumba akanga asachauyi, ende akanga akutogara mutauni. Isu tiri kumusha. Padiki waingonzwa kuti mukomana asungwa, zvekuti ndiwo anga ava mararamiro ake ekungogara achisungwa achibhadhara mafaini. Mari yaiperera kubhawa nekuitawo zvevasikana. Rimwe zuva manje mukoma vakanga vari kubhawa. He got into a fight with some guy. So what happened is mukomana uyu aida kurova shamwari yamukoma. So vakabva vapindira vachida kurwira shamwari yavo. Then he got stabbed padumbu countless times. Vanhu vaipo called an ambulance kuti mukoma wangu aendeswe kuchipatara. That's when we got a call from one of his friends. Takabva takwira mabhazi tikaenda kuchipatara kuya, tisvika takawana mukoma vachinzi vatoshaya.
handina kumvera ndanzwa pain yakadaro mupenyu wangu. Nyaya yese iyi yekuti vakafa sei ndakazoziva nekuti the person who killed my brother akabatwa nemapurisa akanzi aite demo yekuti akavauraya sei kubhawa kwaakazviitira. The guy who did it was actually younger than my brother. Ndaisaziva kuti nyika yashata zvakadaro kusvika pakuti munhu anouraya umwe munhu kuita kunge huku and act like everything he did is normal. Pandakaona mutumbi wake ndakarwadza zvekuti ndakashaya kana simba rekutaura. Ndakaramba ndichingofunga kuti pamwe aizomuka ataure zvese kuti kwaingovawo kurota, asi hazvina kuita sekudaro. Musi wakavigwa mukoma wangu was the worst day of my life. Handinambobvira ndafunga kuti ndichaona zuva rakadai. All his friends came, hama and the person who killed him. Asi hazvina kuita sekudaro. Musi wakavigwa mukoma wangu was the worst day of my life. Handinambobvira ndafunga kuti ndichaona zuva rakadai. All his friends came, hama and the person who killed him. Akautounzwawo nemapurisa. Hasha dzandainzwa ndichimuona, ndainzwa kuda kumuuraya. Pandakaona hazvibatsiri, that was not going to bring my brother back. Days passed and rimwe zuva ndakabuda neshamwari dzangu takapinda mubhawa tichingoda kuzorora. Pakazongoita kakusawirirana pakati pevamwe vanhu. Ndisati ndatomboziva kuti chii chaitika, ndakarohwa nesimbi paziso. Ndakangonzwa ropa richierera uye ziso rangu richirwadza risingatsananguriki. Ndakaendeswa kuchipatara. Vana chiremba vakaedza nepavaigona, asi vakazondiziva kuti ziso rangu rimwe rakanga rakuvadzwa zvakanyanya uye ndaisazoonazve naro. Mashoko iwo akandidzimba mwoyo tete. Mama vaingochema kuti ndarasikirwa neumwe mwana kubhawa. Iwe futi wangu wakuda kundisiyazve. Chero ino ndakatanga kuchibvunza kuti chii chaizvo chaida kuitika kana kuti imhepo dzaitevera dzinza redu. Nekuti even baba vangu kubva ndichizvara handinambovaona vachiita basa kwaro. Vanongoita zvekubatanidza zvinhu zvacho hazvisi straight. Dai pasina kuti vanoita zvekurima handizivi kuti taizorarama nei. Basa randinoita hauwani mari nguva dzose. Mari yekuzviriritira inonetsa. Dzimwe nguva handitombokwanisi kutenga kana chikafu. Kurasikirwa namukoma wangu kwakasiya gomba guru mwoyo mangu, uye kurasikirwa neziso zvinhu zvacho zvandiwandira. Pane mazuva ndinonzwa sekunge ndava kuda kuneta, asi kana ndikaona mai vangu vachiri kundinyemwerera kunyangwe ndichirwadziwa ndinowana simba rekumuka zvakare. Ndosaka nhasi ndafunga kunyora nyaya yangu. Handisi kukumbira kupfuma, handisi kukumbira zvinhu zvinodhura. Ndiri kungokumbirawo munhu ane mwoyo munyoro kuti andibatsira kusumuka zvakare. Kana pane munhu angandibatsira kuwana basa kwaro, not rechikorokoza, kana kungondinyengeterera, ndingatenda nemwoyo wese. Kundotenda kuti kunyange upenyu hwangu hwakazara nemisodzi, kuchine vanhu vane rudo vanogona kundibatsira kuti ndione chiedza zvakare. Mwari vakuropafadzei mose vachanzwa nyaya yangu. Kana muchikwanisa kundibatsira, munenge maunza tariro muupenyu hwangu. Ndinotenda zvikuru nekutora nguva yenyu kuverenga nyaya yangu. Right. Tazvinzwirawo toga vedu veka. Kana pane nyaya inorwadza iyo yekuti vanhu vanenge vachirwa, iwe ungosvika uchida kuramurera kuti hai vakiti regai kugwa, wotogwaziwa wotofa. Saka hati munoona manje after that iwe akabva atopindawo mubhawa, apinda mubhawa ndobva arohwa nesimbiwo, ziso harichaoni. Umboshaura kuti kuiwe umwe yarudzi uri kutitevera akuitawo chikorokodza samukoma wake. Some people are lonely out there. Let's just pray for people who are lonely. People need the Lord. Hi Tete, I've been listening to your confessions on YouTube. I'm a fan of your channel. I also have a confession to tell. It's a really heartbreaking. I need your help. Nyange Kamira, so I'm a girl, age 22. I have a problem in Unyadzisa, and I really feel bad about it. Ndine problem ekuti ndinomuka ndakazviitira weti. I don't know how it happens. Ndongopepuka ndakatota. I tried kuseta alarm, but still ndongomuka ndakatota. I'm even ashamed to tell anyone about it. Only my parents and my siblings know my issue, but still they make fun of me. Zvinoti zvikambopera zvotanga. My grandmom, mama vangu nemasisters angu vanoziva panyaya yedambudziko iri, but they always laugh at me. They used to say handiroori because ndinoita weti. Ofichi ndinongopepuka ndakadaro. Ndakambobatsirwa, but it didn't work. I tried bathing with cleansing salts. Ndakaita 2 months zvisingaitiki. Then sisiva mama vangu vakabva vabvunza if it's still happening. Then my mom was angry and told her zvinei nemi zvemwana wangu. Zvakabva zvatanga futi kuitika kusvika ndosvika kupi Tete with this issue. Who want to marry a person anoita bedwetting? I'm tired. I don't know what to do. Please post my story. Just inform me so that I follow comments.
I need your help. Pane nyaya yakambodai yatakamboposta again anditi ka vanhu vazhinji vaingoti munhu ukaenda kwadoctor nditi you need to seek medical attention. In most cases isusu semazimbabweans we normalize zvirwere zvinenge zvisiri normal tichingoti ungaenda kwadoctor here, but pana vana mazvikokota vari pachannel pano vaitotaura kuti aiwa inyaya yechichi vanozvidescribe, saka you need to go kuchipatara, doctor vanokupa mapiritsi anokubatsira. Anditika itori condition iyoyi. Pane nyaya yekuti zvoni dzimwe nguva tongoti kana vana maparents achirwa futi, sometimes inenge iri sign, but I'm not saying ndizvo zvavo zviri because I didn't hear you talk about your dad. Papacho unenge uchigara mumba mune bopoto nechichi, saka inenge iri stress sekuti wataura kuti mai guru wakabvunza, kubva ipapo ndobva zvatanga futi. Saka ndiri kungotaura kuti it could be a lot of things. It could be a lot of things, but just go kuchipatara. Let's normalize kuenda kuchipatara. Ma-cleanse souls, machichi, pambacho inenge iri problem iri internal. The human body is complex. Zvonani kuti munhu uende kuchipatara unopiwa medical assistance. Mwana wedu ari kubhodha nhasi uno past 3 kune avo vari kuDelhi zvinhu zvacho zvechirungu Delhi ichiko city rekuIndia Delhi handitika Delhi kune avo vari kucity iyi handitika kuIndia ndombura mugamuchire munhu wedu muti tatumwana tete kuti kwai tizokugamuchira anofarira sadza manje ari kuti ndichanoita sei hamene kuti misadza munorwa nepiwo vanhu vari kuIndia asi mwana wedu anodawo sadza vene kwai zvino ndichanozvigonere zvekunodla roti ayo roti achadoidla asi mimi ndoda kuti mumugamuchire make his life easier mumuratidze kuti apo zvofamba sei handitika so mwana wedu ari kuya kuuniversity inonzi Manavrathina International Institute of Research and Studies handitika ndiwe kana iwe uri kuManav vedu vemekai vede gashirai mwana wedu ari kusvika Thursday handiti munoziva zita rake anonzi Belen munditextire munditumire WhatsApp muti vedu vatende tipei nhamba so that kana angosvika mubva matomudi mamugashirawo vedu especially apa ndikutaura notaura chiona zve handisi kuda kuti kwai varungu mumugashirei matema mumudzidzise mumuoriente mumuratidze kuti kana uchida izvi zvinoita so ukada lifestyle haana zvaanoziva asi tinoda kutenda vana mai vari pachannel pano handidi kukunyeperai Mwari akuitirai zvakanaka mwoyo wokubereka ende regai nditaure ndichiti kune vanhu vakawanda vanouya panapa vachiti bakadii ndiri chirikadzi ndine vana ndokumbura mundibatsira school fee. I need you to understand one thing. Inini personally handina funding inonzi iyi ndiyo mari yekuendesa vana kuchikoro iyi ndiyo handina ingadai ndine funding iyoyo but handina. But what we do here on this platform pane vana vane macases ekuti hana baba hana mai is really desperate. Kana imi mai mushoripo chero muri shirikadzi aiwa muripo munogona kumushandira ende kana unless uyezve kana uri mwana anogona handi munase mwana wedu uyu anogona kwete kuti tinoya panapa ndosenga mutoro wekuti ndikutsvakire school fees tabhadhara school fees wofoera pane vamwe vakamubhadharirwa last term vakafoera hatina nguva iyoyo handitika because mafund these are public funds and we have to be accountable handitika imari dziri kuuya nerudo saka ngatisatake advantage of vanhu vane rudo kuti woti ini ndoda kuenda kuchikoro muri right here ndiendeseyo kuchikoro aiwa it's not possible. I don't want to lie iniwo mune muchindiremedza pane vamwewo vanditi kwai muri right here ini ndoda kudzokera kuZimbabwe ndipewo sponsorship toiwanepi mari yacho where do we get the money vanhu vaendeswa kuZimbabwe ingadai makangonokuindawo kwaendeswa vanhu kuZimbabwe ipo paya handiti it was going to be easy pane kufungwa kuti iyi ndogara ndiye mari let it be known handina mari izvezvo handina kana mari yekubhadhara NTM studio muno I haven't even paid handiti saka ngatidzidzei kuva vanhu vanoappreciate kana zvinhu zvichitiwa let's learn kuti tive vanhu vanoappreciate kwete kuti tiogara tichingofunga kuti uya nemari yekupa vanhu. Then the last thing is manyaya yemanovel vanhu vakatumira manovel makatumira manovel makawanda it's so overwhelming so that I never got back to you saka zvatichaita ndoda kucreate a session yekuti tiverenge manovel ose imimi mojaja manje kuti anonyatsogona ndeupi handitika because manovel akawanda akatumirwa story dzakawanda motiudza kuti anogona ndeupi number 1 number 2 vanhu vemanovel because makawanda handizi kuti tingaita sei tinogona here kuti tiite kanenge ka-writers club so kekuti munei muchitumira nyaya dzenyu nichiverenga tozoona kuti how can we do it I don't know because makawandisa I don't know how to assist all of you ndakabva ndango overwhelming nyaya yemanovel nomba ndangoisiya yakadaro right.
right tokuti nene kuona chirongo kwamaita Mwari vakuitirai zvakanaka tichadzoka zvakare muzuva ramangwana anditi ka then nyaya iyaya iri kundidepressa no it's okay ndichazokudzai nhasi handimoona kuti I'm a bit better but I will tell you tomorrow anditi ka